Matambudziko ari kupanika, mhepo dziri kupanika. Chinotidzora pamuro kuti tingoita vanhu vakanaka. Izvo zvinotibatsira. Tuya dzatinotonga. Tinotonga tiri kukutonga zvedu but uri tsotsi uri mbavha. Kuramba zvako asi mhosva unoita sei? Unoiziva. Kana takupai basa kuti endai munobata zvinhu kubva kumunhu. Hapana kuita matoksi batai zvinhu. Kana munhu akanyikirwa mukadzi wake nemunhu, haisi nyore kuti unonaka vhurwa kubest. Iri shoko rakarekwa nemukomana werati. Idya patsime rako chairo chairo. Murikuzvinzwa? Idya patsime rako chairo chairo. Idai vakadzi venyu chairo chairo mumba. Murikunyatsonzwisisa? Izvozvo munofanira kuzviziva izvo. Ivo vakadzi ava neproblema. Vamuri kuona kugara zvavo so. It's dangerous, vakaipa. Mafuta akauya mazuva ano yakare yamuri kuzora. Muri kukonzeresa imimi. Idai vakadzi venyu chairo chairo. Mukadzi, hakuna mukadzi akashata. Hakuna murume akashata. Pakusika kwedenga nyika, Mwari asika zvinhu zvese panyika. Asika zvinhu zvese panyika. Akati ndandasiya panyika chii chakafanana naye, zvikandofanira kusika munhu akafanana naye. Haana kusika munhu mutema, haana kusika munhu mutsvuku, asi akasika munhu akafanana naye. Achireva kuti ndiye anotonga panyika papi? Pano. Nzou yakakura asi inotongwa nochi? Munhu. Saka itai zvakanaka. Zvakafanira unoya mudari munhu mubvudzi riri nyanda. Uri chii kweyo? Uri chii? Tikaverenga bva tinofanira kuverwa musoro iwa musoro yakanaka. Kana rakakura uri chikamwa zvakanaka, hunhu muridzi wawo. Kuti unofanira kuuya kutamba tennis bhora muno mudari muno. Ndipeke story. Mukwasha wako chaya, mukadzi wako. Yakunewo mukadzi wacho. Ukabatwa nomukwasha? Unogutsikana nazvo? No, nasari unokupa chachi. Asi kudaki anosedza kwani? Anda basari? Anochii kumba kwake? Mukwasha wakupakita sei? Andaziya kuchai chai? Iye andaziya chai? Aipana? Anogara. Unogara pasi wewe?
sei Pita mapaso. Awe, Mukwasha. Next court. Too much. So 18. nyaya yako inochimina mukati pachimina icho chasisi chedu ndezvachimutumba urozvinzi unoedza vanhu vamutumba vano kuno zvimwe zvinozoitika ikoko ndichangorifya nyaya yechimina but nyaya ndichatomba kuno mazvimbakupa tiri pamukwasha dzakadii muri nomabasa uri musha here mukwasha tiri pamukwasha kuno nyaya yako yechimina mubhuku mamutero chakaitwa mubhuku mako mamutero Alright, munhu wacho haana kuya nhasi chapinda nemusi wa18 saka kuno chimina zviza kuti kuno mombe yako iri kuno ndazvinzwa zvibako pamukwasha right tiite iso unoenda kuna logic builder wake ndio permanent anonzani ndonomuona unoti kutaura logic kana matadza kubvisana mwene bata pafoni timirei kuipa judgment nyaya yako yakaida uri pajudgment nhasi wasvinzwa but uya musi wa18 tinepedza wasvinzwa usatityire next